Achitaura pakuvhurwa zviri pamutemo kwekotoro yekutanga yematare muBulawayo nhasi, mutevedzeri waChief Justice Justice Luke Malava vati zvakakosha kuti vebazi reJudicial Services Commission kana kuti JSC vashande pamwe chete nehurumende kuti pave nematanho akasimba mukurwisa huori munyika. Mamwe magweta ataura neStudio 7 varumbidza mashoko ava Malava. Gweta vaDumisani Dube vati zviri pachena kuti huori huri kukanganisa zvakawanda munyika, vakati Justice Malava vagona pakusimbisa kuti huori hurwiswe. Tinotambira what the Chief Justice said, especially panyaya yecorruption, because apana access to justice kana une corruption. The whole system from the judges, lawyers, police, it was emphasized that they should shun corruption. Valizwe Jamela, vanove mukuru mukuru weZimbabwe Lawyers for Human Rights kuChamhembe kwenyika, vati semagweta anorwira kodzero dzevanhu, sangano ravo rinotambira nemufaro mashoko aJustice Malava, vachiti anoburitsa kukosha kwakaita kuti veruzhinji vakwanise kuti nyaya dzavo dzinzwikwe matare pasina chinovhiringidza. This organization ndo nyaya imwe yatinonyatsokoshesa, nyaya access to justice. Chimwe chandifadza ndechekuti pavari kutaura zvenyaya yeaccess to justice, vanyatsotaura kuti access to justice hazvingori kuvakwa kwemakoti, hazvingopereri ipapo. Zvingatingataura kuvakwa kwemakoti kunozotarisiwa vanoshanda mumakotsi macho, kutarisiwa mitengo inobhadharwa kana takatarisa maringe nekuti kuti uwane rubatsiro kumakoti zvinofambiswa sei. Vamwe vanhuwo zvavo vauya kuzoona vati vafadzwa zvikuru nechiitiko ichi, vachiti zvinobatsira kuti veruzhinji vazive mafambisirwo anoitwa zvematare munyika. Ndakamirira Studio 7 muBulawayo, ndini Taura Ishava.